Good afternoon, guys. So Trukuti, this is Harare Chirundu Highway. Panapa pandiri panapa is just after Vuti towards Nyamakati area. Panonzi pachifukufuku chakamba ndopanda kumanyira hangu ndosvakaita road yedu varume. Mota 2 hadzikwanise kupesana even mukatarisa white line pariri apa. Hatikwanise kutopesana ipapa tese tiri mutara, saka it's unfortunate kuti muri kuitika tsaona murodi yedu iyi. Side swipe ari kuitika, view mirror ari kubvutwa, nokuda kwekuti tinenge tasangana tese tisingakwanise kupanana way. But apa chaachikumbiro chinogona kubatsira tese vatyairi kuti tive safe parodi, nokuti panoitika tsaona anofa haazikanwa. Zvakakosha tikaiavoida tsaona iyi. Tikaonawo kuchiuya mota, kune vamwe vanenge vaine mukana wekuti vanofamba empty murodi iyi, unogona kupawo mukana anenge ane high load uyo kuti asabude murodi, because pakashata zvokuti anogona kudonhedza load munhu. Sekuona kwamuri kungoita zvakaita rodi yedu iyi, munhu akabuda kunze uko anogona kutodonhedza mahigh loads aya. Saka chinenge chachikumbiro kune vanenge vakatakurawo malodzi akanaka nevanenge vari empty vaive, toita tichipananawo mukana kuti vamwe vafambe zvakanaka, tisave upenyu guys, because it's now said kuti vamwe vari kufa. Tine mumwe akashayika wedelta, that is yesterday, the day before yesterday, akaita accident usiku, nokudawo kwekuti aida kuedza kuavoida accident. Like yemone rodi ipapa mota iri kuuya kwatikwanise kutopesana ipapa, rega ndobuda murodi panapa. Yes, ndandi muri kuona though ndakaloda, but ndaona kuti kubuda murodi kuri safe. Mumwe wangu aramba ari pakati perodi zviriko, saka pakutongodawo road courtesy, tinenge tichiseva upenyu. Pakaipa varume, pakaipa. Stay blessed and let's strive to stay alive. Marodzi edu ashata, especially Harare Chirundu, but tikabatsirana tinoseva upenyu. Mwari vakuitirai zvakanaka pamunofamba, murambe muchichengetedzwa namusiki. Thank you. My message to the leaders of Zimbabwe is musawanzira simba pamuromo sepinjis. Wanzirai simba pa service delivery. You are collecting toll fees, which means there is no excuse for failure. There is no excuse for bad roads, for bad infrastructure. You have to make sure that you prioritize service delivery, especially in the infrastructure department or arena. The Nyanga bus accident was mainly caused by your negligence, because that curve had no signs on it. The road markings were not available. In as much as we might blame the driver, also the government is squarely responsible for that loss. Let us register to vote.